Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes 1 week? Mandara online worship platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Akadi zenyu vana va Mwari, tinokwazai nezita ra Yesu Kristu Ishe wedu na mponesi wedu. Chishiviro changu vana va Mwari, nyasha za Mwari ngadzive nemi, dzinobva kuna Mwari Baba naShe Yesu Kristu, iye wakazvipa nokuda kwezvivi zvedu, kuti atisunungure kunyika yakaipa ya zvino. Muzora nhasi tiri kubata musoro wenyaya unoti kuropafadza kwaMwari kana kuti ropafadzo yaMwari wedu. Ndini wenyu mufundisi Marere, chifamba nenyaya yekuti zvikomborero zvaMwari. Mukateerera rwiyo hymn number 22 inoti tenzi ndipeiwo madomwe ezvikomborero. Vamwe muri kuvapa tenzi, saka muimbi anaenderera mberi kuti Mwari pamuri kudonhedzera madomwe ezvikomborero, mponesi wangu musandisiye uye musandipfuure. Ngatipindei pakunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, naJesu Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, kumbira kwedu mukati mezora nhasi Mwari. Tauraiwo nesu mutiitire nyasha. Imi Mwari munogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nekutiisa pamberi pakubwinya kwenyu tisina chatinopomerwa, tichifara kwazvo. Mwari wokudenga, ivaiwo nesu, mutaure nesu nezita ra Yesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Toda kudzidza pamusoro peropafadzo yaMwari, pamusoro pezvikomborero zvaMwari. Chinombonzi chikomborero chii
kana takatarisa nyaya yechikomborero kana kuti kana takatarisa ropafadzo mukati mebhaibheri, vara rinotorwa kuti riburitse iri izwi rekuti zvikomborero kana kuti ropafadzo ivara rinotsanangura kubhenhesa kana kuti kushonyorora kana kuti kupinza zvinhu mugwara kana kuti kutaura zvakanaka pamusoro pemunhu kana kuti kuita munyengetero kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka mukati mezora nhasi ndonyaya yatiri kubata nezvayo, asi batei pfungwai kuti Mwari zvedi anoda kutiropafadza. Mwari wedu anoda kutiropafadza. Regai tiverenge mubhuku yaGenesis chapter 12 pavhesi ya1 kusvikira pavhesi ya3. Inoti iyo, zvino Jehovha wakati kuna Abrahamu, ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Pa vhesi ya3 zvikanzi iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Ndi Abrahamu ari kudanwa naMwari. Chiri kutotanga kubuda apa. Maropafadzo aMwari ane kuteerera izwi rake mukati. Titosera na Mwari. Yes, zvikanzi Abrahamu unopiwa zvekuita naMwari kuti bva kunyika yako, kunyika yababa vako nekuhama dzako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ini Jehovha ndichakuropafadza, iwe ugoropafadza vamwe. Funga yatiri kudapa iri kubuda pamavhesi aya ndekuti kana Mwari maropafadza, iwe unova ropafadzo mukati menharaunda yauri, mukati mevakakutenderedza. Saka Abrahamu anonzi naMwari, chekutanga ibva kunyika yako, kana wabva Mwari achakuropafadza. Saka ndio nyaya tiri kufamba nayo mukati mezuva ranhasi, nyaya yeropafadzo dzinobva kuna Mwari. Mwari mbune ndiye anoropafadza. Regai tinamati. Baba vedu vari kumusoro kudenga, itai kuti mukati mezuva ranhasi kutaura kwangu nekuparidza kwangu asava mashoko euchenjeri ekugombedzera euchenjeri hwavanhu, asi ngave mashoko ekuratidza kwesimba nokwomweya waMwari, kuti kutenda kwevanhu venyu kurege kuzendama pauchenjeri hwavanhu asi musimba raMwari. Chatinokumbira Mwari kudenga, isai ropafadzo yenyu pamusoro pevanakomana nevanasikana venyu, nokuti muri baba venyu. Dudzirei moga shoko iri ratichadzidza mukati mezuva ranhasi, nezita raJesu Kristu muponesi wedu namata. Amen. Saka mukati mezuva ranhasi tiri kudzidza, tiri kuongorora nyaya yeropafadzo dzinobva kuna Mwari. Asi batei pfungwa iyi, Mwari wedu anoda kutiropafadza. Regai tiende pana Exodus, pana Deuteronomy chapter 28 totangira pavhesi ya1, asi ndo patichatora nyaya yedu mukati mezuva ranhasi. Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya1 na2 inoti iyo, zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha Mwari wako nokuchenjera kuita mirayiro yake yose yandinokurayira nhasi, Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Kuropafadzwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchatevererwa nako kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako. Saka Deuteronomy ari kutsanangura kuti Mwari akazvimisira, Mwari akazvigadzirira, Mwari wedu ari redi kuti aropafadze vanhu vake,
asi chekutanga uyo unoropafadzwa anofanira kuteerera inzwi raMwari wedu. Zvakare anofanira kuchenjera, anofanira kungwarira kuita izvo zvakarayirwa naMwari, zvakarayirwa namuponesi. Kana adaro, Bhaibheri riri kuti Jehovha Mwari wedu achakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Saka Mwari une urongwa hwekuropafadza vana vake. Mwari unoda kuti iwe unge wakaropafadzwa kudarika ndudzi dzose dziri panyika. Saka zvinoitika koga kana uchichenjera, kana uchingwarira kuteerera inzwi raJehovha Mwari wedu. Mukaverenga kuna zvakazarurwa chapter 1 pavhesi ya 3 inoti wakaropafadzwa uyo unorava nevanoita nevanonzwa kuprofita kwebhuku iyi nevanoita zvakanyorwamo. Saka ropafadzo dzaMwari dziri pane vanonzwa shoko, zvakare ropafadzo yaMwari iri pane vanoteerera shoko iri nokuita zvakanyorwa imomo. Deuteronomy 30 pavhesi ya 6 zvakare ine imwe pfungwa iripo yatinofanira kudzidza mukati mezuva ranhasi. Iri kuti iyo Jehovha Mwari wako uchadzingisa mwoyo wako nemwoyo yavana vako kuti ude Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose, nomwoyo wako wose kuti urarame. Saka Mwari ari kuti nyaya yekuteerera Mwari, nyaya yekufamba mukati menzadza muponesi, Mwari akazvigadzirira kutibatsira, kutipa simba kuti tiite izvo zvaanoda. Dzimwe nguva nemhaka yekuti Jeremiah 17 verse 9 inoti mwoyo wakaora chose kupfuura zvinhu zvose ndianiko ungauziva. Asi Mwari vari kuti musanetseka pamusoro pemwoyo yenyu. Iye anogadzirisa kuti mwoyo yedu iteerere, kuti mwoyo yedu iite izvo zvinodikanwa naMwari. Saka regai tichibata Bhaibheri riri kungoti Mwari ucharopafadza, Mwari ucharopafadza. Ucharopafadza pane zvipi? Saka Bhaibheri haritisiyi tiine fungidziro yekungoti Mwari ucharopafadza, asi rinobva ranongedzera pazvinhu izvo Mwari zvaachatikomborera nazvo. Regai tiverenge Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya 3. Pachapter 28 vana vaMwari ndo patichadzidza mukati mezuva ranhasi. Pane maropafadzo aripo. Bhaibheri riri kuti pavhesi ya 3 ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda. Saka Bhaibheri riri kuona muKristu aine nzvimbo yekugara mukati meguta, riri kuona muKristu aine nzvimbo yekugara kumapurazi, kumaruzevha, kumamisha. Mwari ari kuti vakazvigadzirira kuti vakuropafadze mukati meguta, zvakare vakuropafadze mukati momunda. Itwai munhu waMwari, Mwari une urongwa hwekuda kukuropafadza mukati meguta raugere. Mwari une urongwa hwekuda kukuropafadza mukati memunda wako. Saka kana usitorina munda, taura namuponesi, vanokupa kuti vagodonhedzera madomwe ezvikomborero mukati memunda wako. Pavhesi ya 4 na 5 Bhaibheri inoti iro pana Deuteronomy 28 ipapo inoti zvibereko zvomuviri wako nezvibereko zvevhu rako nezvibereko zvemombe dzako nezvibereko zvemhou dzako namakwayana amakwai ako zvicharopafadzwa. Pavhesi ya 5 dengu rako nomudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Mwari ane maropafadzo akawanda, atingati pachirungu abundance of blessings. Mwari kudenga ari kuti acharopafadza zvibereko zvemuviri wako. Zvibereko zvomuviri chii? Ndivo vanakomana nevanasikana vawakapiwa munhu waMwari, vanofanira kukomberedzwa neropafadzo dzaMwari. Bhaibheri roti Mwari
ucharopafadza ng'ombe dzako, Mwari ucharopafadza mhou dzako namakwayana amakwai ako. Zvakare Mwari ucharopafadza dengu rako nemudziyo wekukanyira chingwa. Pandiri kuona pa vana vaMwari, Bhaibheri riri kuburitsa kuti Mwari akazara nezvikomborero zvekuti ari prepared kuzviisa pamugoti nepamusika, paspoon nepapani yekukanyira chingwa. Inzwai mutende, Mwari otonamata ndiMwari anotsida zvakadaro zvekuti anoropafadza iwe, oropafadza vanasikana, oropafadza vanakomana, oropafadza ng'ombe namakwai, oropafadza huku namachongwe, oropafadza zvaunodikira zvacho. Inzwa mutende, kana Mwari varopafadza, hakuna poto inoshota chikafu chemhuri yako, nemhaka yekuti ropafadzo dzaMwari dzinenge dzakagara pamusoro pezvose zvaunobata namavoko ako. Saka inzwai vana vaMwari, chinongodikanwa chete kuteerera izwi ramuponesi, kuteerera izvo Mwari zvavanoda kuti tirarame mukati mazvo. Saka kana Mwari wedu atigona kutora maropafadzo omaisa pamugoti, basa remugoti kuzvanganisa zvaiswa mukati mepoto, what more mwana wako unonetsekana nekudzidza, unovhiringidzwa nekutadze kurarama zvakanaka. Mwari kudenga ungatadze kuita saizvozvo here vana vaMwari, nekuti iye ane maropafadzo akawanda. Inzwai zvipona Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya 6 na 7 inoti iyo ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. Mukatarisa vhesi ya 6, Mwari vaisei nemagepu, iwe ndiwe unoziva pauchapinda, iwe ndiwe unoziva pauchabuda. Kana uchipinda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchipinda pabasa pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pabasa ucharopafadzwa, kana uchipinda pachikoro ucharopafadzwa. Saka Bhaibheri riri kungoti pakubuda kwako ucharopafadzwa, uye nepakupinda kwako ucharopafadzwa. Mwari arina kuropafadza zviri zvose paupenyu hwako. Pavhesi ya 7 ndobva yati iyo, Jehovha uchakukundisa vavengi vako vanokumukira pamberi pako, vachava kuzorwa newe nenzira imwe, vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. Ona pfungwa iri kubudapo, kana Mwari varopafadza mukati meupenyu hwako, hazvitarire kuti vavengi avapa havasvisipo. No, vavengi variko, asi Bhaibheri riri kuti kana vavengi vakumukira pamberi pako, Jehovha uchakupa kundiso, uchakupa kuvakunda. Riri kuti Bhaibheri vachauya nenzira nomwe, vachauya nenzira imwe, vagotiza nenzira nomwe pamberi pako. Ndikatikudze vana vaMwari, Mwari wedu uri kutipa assurance of protection. Mwari wedu uri kutipa assurance yekuti hondo hadzisi dzedu. Kana vakagara pasi pakomiti yekuti vakurongere zvakaipa munhu waJesu, Bhaibheri riri kuti vanobudapo vapesana, zvekuti wekubwera unodzokera kubwera, wekwagutu unodzokera kwagutu, wekumount Darion anodzokera kumount Darion, wekumuzarabani newekugokwe vanobuda vapesana. Inzwai vana vaMwari, tina muponesi anotipa ropafadzo yekuti unorega vavengi vachisumuka pamberi pedu, asi kana vachinge vasimuka vanotiza pamberi pako vaine nzira nomwe, which means variri kuti nomwe 7 rinoreva completeness. Saka kana Mwari akukurwira vavengi vako vanotiza completely. Saka inzwai vana vaMwari, tina muponesi anotida kwazvo, tina muponesi anoshamisa, anoda kutiropafadza. Pavhesi ya 8 inotiyo, Jehovha ucharayira kuti uropafadzwe pamatura ako napazvose zvaunobata namavoko ako. Ucharopafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Mwari kudenga ngaatendwe uye ngaakomborere kuverengwa kwezwi rake. Bhaibheri riri kuti kana
kuropafadza zvinobatwa namavoko ako. Zvakare Mwari unoropafadza matura. Onai, Mwari akazvigadzirira kutipa double blessings. Nemhaka yekuti rangarirai Bhaibheri ramboti Mwari ucharopafadza kumunda. Saka zvibereko zveminda yako zvinoropafadzwa zvichiri mumunda. Mapedza kuropafadza zviri mumunda, Mwari wakudenga anozvitevera, unozviropafadza zvakare zvamudura. Apedza kuzviropafadza zvamudura, anozviropafadza futi zvamukati medengu maunenge uchibikira. Saka Mwari ari kuti zvikomborero zvake zvichakuteverera, zvakuteverera zvikokuovertake. Nemhaka yekuti imagine kana chibage charopafadzwa chiri mukati memunda, which means unoita goho guru. Waita goho guru, Mwari unochitevera, unochiropafadza chamudura. Apedza kuchiropafadza chamudura, wakumona sadza racho rinenge rakaropafadzwa. Mwari wakudenga anoda kuropafadza vana vake. Inzwai, Bhaibheri riri kuti kana uri mushandi, Mwari wakudenga unoropafadza paunoshandira. Apedza kuropafadza paunoshandira, anoropafadza salari yako. Apedza kuiropafadza, anoitevera bhengi, onoiropafadza ikoko. Ndiye Mwari watinonamata. Zvakare Bhaibheri riri kuti zvose zvinobatwa namavoko ako, Mwari wakudenga akazvigadzirira kuzviropafadza. Saka Mwari wedu uri serious, ane business raari kubata rekuropafadza vana vake. Inzwai pavhesi ya9 tiri pana Deuteronomy 28 ipapo iri kuti Jehovha uchakusimbisa kuti uve rudzi rwake rutsvene sezvaakakupikira, kana uchichengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako nokufamba munzira dzake. Saka Mwari apedza kuropafadza matura, Mwari apedza kuropafadza zvese zvinobatwa namavoko ake. Ari kuti iye achakusimbisa. He will establish you kuti ufambe munzira dzake. Regei ndikudze vana vaMwari, kana kune zvinoremera vanhu vakawanda kuteerera vanhu, kana kune zvinoremera vanhu vakawanda kuita zvinodikanwa namuponesi, kuti musatye. Pane ropafadzo dzekuteerera, pane ropafadzo dzekusimbiswa mukati menzira yamuponesi. Titosera Mwari, tina muponesi anoda kutisimbisa kuti tive vaKristu. Kunori kuzesa kuti takufamba nekutendeka pamberi paMwari. Vachati vachazviita sei? Vamwe vanozviudza kuti zvakaoma sekunamata. Aiwa, hazvina kuoma kunamata, nekuti tina muponesi anotipa ropafadzo dzekumuteerera. Tina muponesi anotipa ropafadzo dzekuita izvo zvaanoda. Mukaverenga pavhesi ya10 yaDeuteronomy 28 iyoyo iri kuti iyo vhesi 10, vanhu vose venyika vachaona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha, vachakutya. Saka chimwe chinhu Mwari kana apedza kukusimbisa kuti ufambe mukati menzira dzamuponesi, anobva akuisa tag rekuti sezvamatag zvaiswa kuvaprista vainzi holiness unto the Lord. Zvanzi vanhu vose vachazviona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha. Ndi Mwari anogona chete kuita zvinhu zvakadaro, zvekuti anokutumidza kuti iwe utumidzwe nezita raJehovha. Kana vadaro manje, kana iwe watumidzwa nezita raJehovha, Mwari vakurwira pahondo dzavo. Rengerai 2 Chronicles chapter 7 verse 14 inoti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakatendeuka, vakasiya zvakaipa zvavo, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kukumbira kwavo ndikopodza nyika yavo. Saka munhu wese akatumidzwa nezita raJehovha, Mwari vanokasika kunzwa nyaya dzake. Chero even ana Daniel akunamata pana Daniel chapter 9 pavhesi ya 18 anoti Mwari rangerera vanhu ava, ndirudzi rwenyu rwakatumidzwa nezita renyu. Saka kana Mwari wakuropafadza, vanoita nonzi ownership, vanoti uyu ndewangu.
titosera vana vaMwari. Yes, kana Mwari varopafadza vanoti uyu ndiye wangu. Inzwai kuzipa kwaDeuteronomy 28 pavhesi 11 yakudzokorora ine blessing but ine tutsiro pamusoro payo. Pavhesi 11 inoti Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako napazvibereko zveng'ombe dzako napazvibereko zvevhu rako panyika yakapikirwa madzibaba ako naJehovha kuti uchakupa iyo. Bhaibheri riri kuti kana Mwari akupa zvikomborero rinoendera mberi roti uchawedzera kuti zvibereko zvemuviri zvive nomufaro, kuti zvibereko zvemombe zvive nomufaro. Pandinakidza hanzi naMwari ndichawanza zvibereko zvevhu kuti zvinge zvine mufaro. Chii chibereko chevhu? Chibereko chevhu ndo zvirimwazvo. Chibage chibereko chevhu, nzungu chibereko chevhu. Saka Mwari vari kuti vachawedzera mufaro panzungu haupo. Mashizha enzungu kuti Mwari kutuma mutumwa kuti ndemwe wachibaga chanhingi kuti tiri kufara here. Inzwai vana vaMwari, tina muponesi ane kutapukira kwemaropafadza anosvika paextent yekupa mufaro panzungu. Saka kana Mwari vachigona kuti nzungu dzipembere, kana Mwari vachigona kuti chibage chive nemufaro, ko iwe seuri kugara wakafutumuka, seuri mudepression munhu waMwari, seuri kugara une stress, tina Mwari anoda kutiponesa, tina Mwari anoda kutipa mufaro wakapfatikira, tina Mwari ane maropafadzo ekuti apedza kupa mugoti kuti ufare anoenda kumunda kana kuine rugare muriwo tsunga yopiwa mablessings emufaro namuponesi. Ivhesi 11 ndikati iverengi inogona kunge yakujamba mutende. Iri kutiwo Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako napazvibereko zveng'ombe dzako napazvibereko zveng'ombe dzako napazvibereko zvevhu rako. Zvibereko zvevhu zvinofanira kuti zvifare. Tina muponesi akadaro. Saka regai ndikudzei munhu waMwari, kana Mwari waropafadza chero kumunda kunenge kuchifara. Mwari anotida vana vaMwari. Inzwai manje pavhesi ya12 yakwidza mutarara. Deuteronomy 28 verse 12 Jehovha uchakuzarurira pfuma yake yakanaka yekudenga. Inzwa mutende, kudenga kwagara kwakanaka. Vamwe vakaimbawo kwedu kuti kudenga kwakanaka. Kwakanaka kudenga, but Bhaibheri roti kana Mwari vakuda kutora pfuma mukati medenga vananoselecta the choicest of the choicest in heaven. Verse 12 zvinoti Jehovha uchakuzarurira pfuma yake yakanaka yekudenga, akupe mvura yenyika yako nenguva yayo nokuropafadza mabasa amavoko ako. Iwe uchapa ndudzi zhinji chikwereti, asi iwe mene haungatori chikwereti. Saka Bhaibheri riri kuti kana Mwari moropafadza vanokuropafadza nemvura, asi mvura iyi vanokupa mvura panguva yayo. Titosera vana vaMwari, Bhaibheri riri kuti mvura yagara inonaya, asi kana Mwari vakuropafadza nemaropafadzo emvura vanokupa nenguva yemvura. Titosera kana mvura inofanira kunaya muna November, kana mvura inofanira kunaya muna October, ikanaya muna July, imvura yanaya muna July, asi mvura iyi yanaya panguva isiriyo. Regai muenzaniso. Bhaibheri rinoda pamwenzaniso kuti kuita 15 days dzakanaka, but hama yangu kana ukaita 15 days uine 40 years dzakasiyana ne15 days dzaitwa nekamu 16 year old. Titose kamu 16 year old awana zvikomborero zvemvura panguva yemvura. Titose saka pana Deuteronomy 28 kana unamata mutende kumbira Mwari kuti Mwari ndinokumbirawo zvikomborero zvenyu panguva yazvo, kuti kana nguva yasvika yekuti uende kubasa enda kubasa, kana nguva yasvika
iyo Mwari uchakupa financial blessings. Mwari ucharopafadza zvese zvinobatwa namaoko ako. Unofanira kuti kana Mwari waropafadza anything chawaita chinofanira kubudirira, chinofanira kuenderera mberi, chinofanira kufamba zvakanaka. Atitozere rapedza kudaro robva rati iwewe uchakweretsesa ndudzi, nations uchavapa zvikwereti, asi iwe umene haungatori chikwereti. Maonere kuti blessing iyi nepavhesi ya 12 inopindirana neblessing yekuropafadza zvose zvinobatwa namaoko ako. Saka Mwari wedu ane chidikwa chekutiropafadza in abundance. Titosera na Mwari. Tinamuponesi akazvigadzirira kutiropafadza nemigoti nemapani. Kana pani yako yaropafadzwa kuna Mwari, unoibikira ukaneta isingaboki. Bosi kana vakazviita kwaIsraeri vachifamba mugwenga for 40 years nebhutsi 1 vangazvitadzere kupani kumba kwenyu. Ndi Mwari anokwanisa kuita ropafadzo dzemutoo wakaita saiwoyo. Pavhesi ya 13 inotiyo Jehovha uchakuita musoro haangakuiti muswe, uchava kumusoro bedzi haungani pasi kana uchiteerera mirayiro yaJehovha Mwari wako. Mwari anoda kukuropafadza zvekuti iwe unogara uri pamusoro bedzi. Ikativerenge Exodus 23 pavhesi ya 25. Saka tinamuponesi anoda kutipa ropafadzo. Exodus 23 verse 25 yotiyo shumira Jehovha Mwari wako kuti aropafadze chingwa chako nemvura yako, neni ndichabvisa urwere pakati penyu. Saka kana Mwari auropafadza ane chidikwa chekuropafadza kunyange nemvura yaunomwa. Kuwanda kwemaropafadzo kana Mwari akutapudzira maropafadzo kumvura yaunomwa yepatepi inoropafadzwa zvokuti haiperi, inoropafadzwa zvekuti haikonzeri zvirwere. Inzwai Proverbs chapter 10 pavhesi ya 22. Tina Mwari anoda kutiropafadza. Zvirevo 10 pavhesi ya 22 yotiyo kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa, kutambira pabasa hakuwedzeri chinhu. Saka kana Mwari waropafadza unoropafadza nokutapukira. Saka inzwai vana vaMwari, tinamuponesi anoda kutiropafadza. Regai tiverenge vhesi yokupedzisira tibva tapinda pakunamata. Genesis 32 verse 26. Genesis 32 verse 26. Tina Mwari anoda kutiropafadza. Iye akati chirega ndiende nokuti utonga hwotsvuka. Iye akati handingakuregei kuti muende musati mandiropafadza. Akati kwaari zita rako ndianiko? Iye akati Jakobho. Akati zita rako haritati Jakobho asi Israeri, nokuti wakariwa naMwari navanhu ukakunda. Jakobho akamubvunza akati ndimudzeiwo zita renyu? Iye akati ndotibvunzireiko zita rangu? Akamuropafadza ipapo. Saka tina Mwari anoda kutiropafadza. Iwe unofanira kubata mpendero wenguo yaMwari kusvikira iye mbune, kusvikira iye akuropafadza. Regai tipinde pakunamata kuti Mwari wakudenga akuropafadzei munhu waMwari. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Jehovha Mwari, the Lord God who is merciful and gracious, long suffering, abundant in goodness and truth, Jehovah who keeps mercy for thousands, our Lord who forgives iniquity, transgression and sin. You, Jehovah the Creator, who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask, even or imagine. I am praying for the blessings to be showered upon your people. Na Deuteronomy 28. Yatini Mwari mutatiropafadza kumuguta uye mutatiropafadza kumunda. Mwari makati mutaropafadza zvibereko zvemuviri wedu nezvibereko zveng'ombe dzedu nezvibereko zvemhou dzedu nezvibereko zvamakwai namakwai edu. Makati Mwari mutatiropafadza pakupinda uye mutatiropafadza pakubuda. Mwari makati mutaropafadza midziyo yedu yekukanyira chingwa nedengu richaropafadzwa nemi. Mwari takutendai nokuti ndimi Jehovha Mwari makati
imi muchatirwira vavengi vane kuzorwa nesu pamberi pedu, vachava nenzira imwe vagotiza pamberi pedu nenzira nomwe. Mwari kunari kurwiswa pakati pevana venyu, varwirei hondo dzavo nokuti muri baba venyu. Ponesu vaIsraeri, tinokutendai. Zvino zvakare Mwari makati imi Mwari muchasipisa kuti isu tive rudzi rwenyu rutsvene. I am praying for victory for your children. Mwari kurarama mukutadzirai, vasipisei Mwari, muvaitire nyasha nokuti muri baba venyu. Zvakati Mwari madaro makati mucharopafadza zvose zvinobatwa namavoko edu, uye mucharopafadza matura edu, kuti isu Mwari zvigozikanwa kuti takatumidzwa nezita renyu. Vanhu vazhinji vagozviona uye vagokutyai nokuti muri Mwari unoshamisa. Tsvene waIsraeri, imi Mwari munoti muchawedzera mufaro pazvibereko zvemuviri napazvibereko zvemombe napazvibereko zvevhu. Mukati zvakare Mwari muchatiropafadza zvose zvinobatwa namavoko edu. Imi muchatipa pfuma yenyu yakanakisa yekudenga, uye muchatipa mvura yenyika yedu nenguva yayo. Madaro Mwari mukati hatingatori zvikwereti, asi tichapa vanhu vazhinji zvikwereti. Oh my Father, my Lord, may you stretch out your divine hand to bless your people abundantly. Nokuti muri baba vedu, mutiitire nyasha Mwari, tiva vakaropafadzwa venyu. Kuna vanorwara Mwari, may you bless them with health. Kuna vari mukati madepression, may you bless them with joy and happiness and freedom that is come only by our Lord Jesus Christ. Tokutendai muponesi waIsraeri, ropafadzai vana venyu, muvaitire zvakanaka. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu namata. Amen. Morero uri kuwapatenti vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi kuneni madonwe mundipenyi kuneni madonwe mundipenyi Don't wait.